Vana veZimbabwe ini ndandine dambudziko rakakura vamwe pamwe makatoriona eh. mafoni menyu imomo eh. Regumbo rakanga rakura mm -hmm. Ndisachakwanise kana kufamba naro eh, inini ndanga ndaane 4 years naro mm -hmm. Saka asi nhasi uno ndakarapwa ndikararama yeah. Mushure mekunge ndisisina chitarisiro cheupenyu eh. Asi nhasi ndadzoka kuzoti nditende sekuru. Tiri kusangana pano paSly Media TV iye zvinezvi yaInformation Center. Ane matambudziko ake anofona achibvunza advice, ari kusiri kunzwa zvakanaka anenge achitibvunza kuti ndoenda kunana sekuru vapi. Aiwa, isusu tinokuzivisai kuti vanasekuru vese vatinoshanda navo panapa ndana sekuru vatinenge tatenda taona kuti aiwa, ava ava vanobata basa nemazvo uye vanenge vari registered eh, kumabandiko ese anoregister vanhu vanoita zvematare dziri, dziri n'anga handiti ka e, nhasi uno tauya nenyaya iri nyaya yakanaka e, yekuti takakumbirwawo nemudzimai e, anonzi iye Wadzanai achitaura kuti inini ndine gumbo rakazvimba sepicture yamuri kuona iri pascreen iyoyi achitaura kuti ndaane makore mana ndakaremerwa mukoma Sly tikati ah, zvakamira sei mbotitumira picture tione tikaona picture yacho tikaona kuti ah, zveshuwa mudzimai uyu ane dambudziko raainaro asi e, auya kwatiri isusu takaita bararamhanywa tichienda kunana sekuru kuti honai muzukuru uyu arikuda rubatsiro asi chouviri haana mari yekuti ange achirapwa achi, achi tikaenda kunomutora kwaanogara iye zvinezvi nhasi uno takupinda mudare nasekuru kuti abatsirwe tizive kuti kuzvimba kwakaita gumbo rake uku kwakakonzerwa nei, ikensa here kana kuti chipotswa chakaiswa nevanhu. Izvozvo hatigoni kuzvitaura nekuti isusu hatizi n'anga, hatishopere, hatizi mudzimu. Vanokwanisa kungozviita chete ndevematare. Eh, kazwaya sekuru Gude. Aiwa, ndinosimba muzukuru. Tiripo makadiwo. Aiwa, kuno kuri nani. Tino tinotenda. Ari sei matare zvawo nevazukuru? Ah, matare akanaka. Handiti. Rakadii rako muzukuru? Ah, tiri kungomhemhaira tichingopaza masango, taenda kuMasvingo, taenda kuChegutu, taenda kupi tichingotenderera tasvika Bindura, Mazowe. Aiwa. Eh, tichitsvaga nhau. Tadzoka zvekare mudare renyu tiine paine nyaya yakanaka nhasi uno. E, tiri kuona kuti muzukuru auya pano e, padare rasekuru. Vamwe vakambomuona ari achinetsekana kuti tingonzwa kuti iye zvino izvi zvava papi mushure mekunge vasvika nekuno kudare kwenyu sekuru Gude. Aiwa ndinotenda muzukuru. Tinotenda. Tingade ku tingoti vakwazise vazukuru zvishoma shoma, vakwazise vateereri zvishoma shoma. Tete makadii? Tiripo makadiwa mukoma Sly. Eh, huri sei upenyu? Ha upenyu mukoma ndiri kufara zvekuti ini. Sure. Nekuti padanho randakanga ndasvika racho Eh. Ndanga ndisisina tarisiro yeupenyu eh. Asi nokuda kwemusha wandikasvika uno eh. Ndo vanhu vakandichengeta eh. Semwana wavo chaiye right. Saka ndiri kunzwa kufara mm -hmm. Vakandichengeta eh. Kusvika danho rechipatara ranzi rasvika eh. Vakamira neni kunyangwe nekuchipatara kwacho ikoko zvese zvaitaurika nemachiremba ndichivazivisa kuti kuno kwadai kwadai ndichivataurira sekuru vangu. Vateereri vamwe vatiri kusangana navo nhasi uno vangada kuziva kuti imi makamauya kwasekuru Gude manga muine dambudziko rei? Vana veZimbabwe ini ndandine dambudziko rakakura vamwe pamwe makatoriona mafoni menyu imomo eh. Regumbo rakanga rakura mm -hmm. Ndisachakwanise kana kufamba naro eh, inini ndanga ndane 4 years naro mm -hmm. Saka asi nhasi uno ndakarapwa ndikararama yeah. Mushure mekunge ndisisina chitarisiro cheupenyu eh. Asi nhasi ndadzoka kuzoti nditende sekuru nekuti vakamira neni zvakaoma kudaro, vairamba vaineni vachitaura neni kusvika nhasi ndadzoka ndiri kufamba zvanga zvisina tarisiro yevakawanda. Ii, tinotenda nenoda kuonai muchitofamba apa nokuti ndakabva takasangana nemi. Ii, mungatotaurawo kuvateereri kuti makasangana neSly Media TV sei? ISly Media iyi ndakatosangana nayo mushure mekunge vabatsirawo mumwe munhu kwaSeke. Ndopandikapiwawo nhamba dzavo ndikatanga kutaurawo navo, vakati kana ndave padhuze ndozokwanisa kutaura navo. Zveshuwa veSly ava ndinovatenda nekuti vakafamba neni. Mukoma Sly ndinovatenda kuti vaita zvese kwandakatangira kuzosvika ndisvike pano. Ndakaenda kwaSekuru Zinondo, ndokwandakanoenda navo, vainditora kubva pamba kusvika ndobatsirwa ipapo, vachindidzosera futi kumba nemota yavo. Zvadaro kwaSekuru Zinondo handina kuzopedzerwa nekuti panga paitawo dambudziko ranga raita, ndokuzotaura namukoma Sly kuti ndasangana nedambudziko repekugara. Mukoma, chinditsvagiraiwo pokuti ndirapwe ndine pekugara. Mukoma Sly vakaita saizvozvo. Hapana kumbopera mazuva, mukoma vanga vatonditsvagira pokuti ndirapwe ndakagara, kureva kuti ndipo pano paSekuru Gude. Vakatanga kundibatsira ndichigara ndichidya zvandinoda kusvika nanhasi ndangodzoka pano pamusha pangu. Tinotenda. Makabhadhariswa here pekugara? Handina ini kana pekurara kana zvekudya, ndiri kungoita zvandinoda. Makabhadhariswa here dare? Handina. Aiwa, aiwa, ndotsaka pachinzi pane panoda kutendwa. Aiwa, nesu tiri kutenda. Sekuru, muzukuru auya akauya ari kutenda, ane mufaro kuti aiwa makamugamuchira mukamutora semwana wenyu. Akagara zvakanaka pano, ashaya pekuti angagare papi mazuva achona iwayo, mukamutambira. Tauyawo nechichemo. Mungade kutangira ipapo zvichienda kumberi kuti makasangana naye sei muzukuru? Aiwa, ndinoda kufara ndichipupura chokwadi kumhomho yeZimbabwe nemuzukuru wangu anditsika nhasi panjodzi yanga achipupura yakakura. Zvechokwadi muzukuru uyu ndakazivana naye mushure ndafonerwa namukoma Sly kuti ndine muzukuru ane dambudziko regumbo, ndobva ndaratidzwa pachivhiti vhiti gumbo iroro, ndikati aiwa, tateguru vatendera kuti muzukuru iye atsike dare ravo. Ndo pandakazoona zvechokwadi Sly Media yasvika mudare ratateguru Gude vane urwere hwanga hwakakura, asi dambudziko rakazoitika nderekuti gwenzi ranga richidiwa kuti rishande pamuzukuru iyeyu tateguru vanga vasina chavanacho. Vakatozopema zvakare kuna mukoma Sly 20 dollars yekunotora gwenzi irori kuMbire nekudzoka. Gwenzi rikatanga kushandiswa pamuzukuru kusvika padanho ratiri kupupura rese, danho rakaitwa pamuzukuru. Ndoda kuti nditende tateguru Gude pakubata nekushanda kwavakaita nenhano dzose dzakaitwa nemuzukuru. Tateguru vakamudzidzisa kuti gumbo harigurwi, unodzoka mudare ravo vari mupenyu. Saka chinhu ichocho ndo chandoda kuti ndipupure kumhomho yeZimbabwe kuti chakatsidzwa natateguru ndo chazadzikiswa. Kana pane ari kundinzwa ane matambudziko akakura, mhomho yeZimbabwe, ndinoti hakuna munhu anovigwa ari mupenyu, munhu anovigwa afa. Saka kana uri mupenyu une dambudziko raunaro kuna tateguru, huya usununguke ubatsirwe vazukuru vangu pamatambudziko enyu ekubirwa nematambudziko emudzimba umu. Ndinoti makasununguka vazukuru kuti mutaure natateguru. Nemwaka watatarisana nawo vazukuru ndomwaka wokuti une njodzi wemakuva. Sanganai natateguru mubatsirike muoneswe zviripo natateguru vakasununguka kukupa girazi ravo kuti uone nhanho dzako dzaunenge uchida dzinokunetsa saka vazukuru ndinoti Huyai kuna tateguru Gude e, pane matambudziko amunawo vembereko ngavauye e, vasinga vasina mbereko ndinoti nga, ngavauye vane matambudziko echivanhu chinganzi chivanhu Ivavo ndo vandinoti ngavasununguke kuuya nokuti ndine nhanho yandinogumiravo saka ndinoti mhomho yeZimbabwe makasununguka kutaura naSekuru Gude panhamba idzo dziya dzerunhare dzeneti 1 kana dzebhadhi Makasununguka kuti musangane natateguru venyu. Ndinotenda. Tateguru, tichidzokera panyaya yemurandakadzi uyu, paakauya mudare, gumbo rakanga rakazvimba. Chikamu chamakaita imimi ndechipi kuti azokwanisa kunge achizonobatsirwa nanachiremba kwavakazonooparetwa? Ndinotenda. Ndinotenda muzukuru. Nhanho yakatorwa natateguru Yanga iri nhanho yokuti gwenzi ravo rakashanda kusvika pavakazotsanangura ivo tateguru kuti nhanho iyi ndonhanho yandagumira asi muzukuru ngaachienda kunana chiremba asi zvose kufamba kwauchaita zvese zvauchasangana nazvo Tateguru vanenge vakakubata nokuti zvanga zvine chivanhu chokunzi akangoenda kunana chiremba haadzoke ari mupenyu asi nhasi muzukuru adzoka ari mupenyu ndogoda kutenda futi zvakare vakabatsira kubva pandakasiira ini e, vakaisawo ruoko pamuzukuru iyeyu panhano dzokuchipatara vanhu ivavo ndoda kuvatenda nana zviremba vakabata miriwo ndinoda kuti ndikutendei mese mhomwe yezimbabwe e, muri kundinzwa zvechokwadi matare ane paanogumira saka nhasi e, zvakatsidzwa natateguru ndo zvandatenda kuti zvechokwadi nhano dzakatsikwa nomuzukuru uyu ndo nhano dzaatsika mudare achipupura kuti aiwa tateguru rese ramakaronga ramakaita ndadzoka mudare rabudira kuti muzukuru akanga akaroiwa zvokuti kana azosvika muchipatara akangooparetwa haamuke haifanirwa kudzoka ari mupenyu kana kugurwa gumbo irori Zvichireva kuti eh, pachikamu chamaiita imimi eh, makatanga kurwisana nemhiko yakanga yakaitwa iyi. Ndizvozvo chaizvo. Tsanangurai ipapo. Eh. eh, chandakaita ini ndechekutanga kurwisana nemhepo dzadziri pamuzukuru wangu nemhiko dzanga dzakagadzirwa pamushonga kuti gumbo iroro rirambe richikura rizosvika pakuparadza upenyu hwake. Saka ipapo ndo pakanyanyokumirwa natateguru kuti ana chiremba vakwanise kushanda muzukuru achidzoka ari mupenyu. Saka remangwana rake rakamira sei? Vakambenge vachimutakutaga upenyu hwake neraramo nekuti tiri kuona kuti ari munzira yekuti apore e, semunhu akabva kuchipatara zvino uno e, ningirikini changa chakazvimba chiya chachakabviswa saka remangwana rake rakamira sei nekuda kwevanhu ivava vakamboda kukanganisa upenyu hwake hwekuti afe nekumupa e, chironda ichocho chaanga akatakura kwemakore mana apfuura ari kuitwa sei achadzokera kubasa here achararama upenyu hwakanaka achazvishandira here e, achachengetwa sei kubva kumweya inosundirwa nevanhu vakambomusundira kwekutanga Aiwa ndinotenda pamhomho yeZimbabwe e, muzukuru wangu ndinovimba kuti kudzoka kwaita mudare pane zvaachagadzirwa iye pachake e, nemakwenzi achaita kuti iye paachadzokera kubasa achatoenda kubasa achakwanisa kuriritira mhuri yake semaitiro aaita kare ndochitsidzo chasekuru Gude paari asi vanga vane chichemo zvakare kumhomho yeZimbabwe kuti ruoko rwamakamupa rambai muchipa muzukuru wangu ruoko irworwo nokuti tateguru havana dura dai vanga vane dura handaizvitaura saka ndiri kuti tionerane pamwe chete pamuzukuru wangu ave neraramo yake yakanaka. Tino tino tinotenda. Regai ndinzwewo kwavari. Sekuru muri kunzwa mashoko avari kutaura. Imimi chikumbiro chamuinacho kuna sekuru e, maererano neraramo yenyu ndechekuti kudii? Kuna sekuru. Kuna sekuru kudee? Kungoti sekuru ngavachitangira pavakasiira eh. kuti raramo yangu ichizaruka. Zvakaipa zvose zvaisundirwa muupenyu hwangu zviparadzwe navo sekuru. Ndichitanga upenyu hutsva hwekuti ndichitangawo kuchengetawo mhuri yangu. Aiwa tino tinotenda. Pane mumwe here wamasiya kutenda kana wamarangarira e, pane vakakubatsirai kumashure kwese kwatabva uko wamungade kutenda pari zvino kana kuti mapedza henyu vese? Ah, pari zvino ndinongotenda vana veZimbabwe. Ndinoziva pane vamwe vanoteererawo chirongwa ichi vakatondiona futi pane imwe social media. Pfuurirai mberi kundibatsira nokuti ndichiri kuda kubatsirwa. Ndinokutendai vana veZimbabwe. Haikonei kusiya vana veZimbabwe vachitambudzika. Rambai muchipfuurira mberi kuramba muchivabatsira. Aiwa tinotenda. Eh, asi kuti tichivhara dare ranhasi iri E, kune vazukuru vari kunze kwenyika uko e, vane vachida kubatsirwa pamatambudziko vamwe upenyu hwavo hauna kumira zvakanaka vamwe vakadzidza mapepa vanawo mabasa haazi kuwanika mapromotion hauye mhepo dziri kungosonana navo zuva nezuva vamwe vanorara vachidzinganiswa vamwe vanorara vachiitwa vakadzi nezvikwambo nevarume vavasingaziye zvichingoitwa kumakope upenyu hwavo dzimba dzisina kumira zvakanaka Munhu vazukuru ivavo ava mungavabatsire sei? Aiwa pakanaka muzukuru. E, vazukuru ava vanobatsirika ndosaka tateguru vakauya kuzobatsira munyika ino yeZimbabwe vakazviisa pachena kuti mhomho yeZimbabwe isangane natateguru Gude nokuti ndozvavakatumwa izvozvo kuti vese vane matambudziko okuti ane matsamba ake tateguru vanomusunungura kunyange ari kunze kwenyika ane kodzero yokutaura natateguru vanokwanisa kumuitira matare iwawa ari ikoko kwaari tateguru vanotaura naye pachivhitivhiti. Tinotenda. Eh, zvichava kuti munoita yatinoti video call muchimuitira matare ari ikoko ndizvo? Ndizvozvo muzukuru. Imwe nyaya ndeyekuti muzukuru wenyu ataura kuti akauya pano asisina pekugara. E, ku, pamwe haasiyewo kupedzisira anoti ini ndinoda kuuya kudare kwasekuru ndiri kubva kuSouth Africa kuBotswana kana kuChina kana kuUK mungade kutsinhira kuti Pekugara panowanikwa here kana kuti zvaive zvemuzukuru uyu chete e, vanhu vachinge vabva kwavanenge vabva vasingade kunogara kuhama dzavo vasingade kuziva kuti vangofambira nyaya yematare chete pano panowanikwa here pekugara? Aiwa ndinotenda muzukuru wangu pekugara pevazukuru paripo Ndosaka vachinzi sekuru kureva kuti sekuru munhu ane musha mukuru saka vazukuru ngavasvike kwatateguru vabatsirwe zvokudya vanozowana patateguru pekuvata vanopawana patateguru vachichengetedzwa nemudzimu watateguru. Aiwa tinotenda. Kana mune mamwe mashoko ekupedzisira kuvazukuru venyu tsinhirai zvekare tichivhara chirongwa. Ini ndinoda kuti nditende pamhomho yeZimbabwe kuti usanyanyo kuremerwa kana kunwa mushonga kuti handina mbereko kana kukanganisa upenyu hwako e, uri mwana weZimbabwe we, we ndinoti taura natateguru vakubatsire zambuko raunenge uchida vazukuru vangu saka ndinokutendai kune vese vari kundinzwa vachiteerera nevese vandakabatsira nhanho dzandakabatsira vanhu ivavo vari kuzvinzwa zvechokwadi kuti tateguru vane basa ravo rakanaka nokuti. Vandabatsira vose vari kuuya vachipupura zvechokwadi mudare raTateguru Gude. Aiwa tinotenda kuti aiwa varoyi muri kuvakangaisa nekukanganisa nekuvadzimaidza nekuti iro radare ratiri nare ndere muzukuru akanga aroyiwawo nevamwe vanhu vachiti aiwa dai aparara asi nhasi uno sekupupura kuri kuitika mudare rino aripo mupenyu auya kuzotenda sekuru inini ndakanga ndatonyorerwa death certificate kunzi ndakuda kuti ngatichinga afe zvake asi dare rino rasekuru gude mazviramba mukati ngaamboita chiraramo achienda kumberi ariritire vana vake tinotenda nekuda kwaizvozvo aiwa tinotenda vazukuru nemhomho yese yezimbabwe ndinoda kuitenda panguva ino yanda ndichikurukura nemuzukuru wangu tinotenda aiwa tinotenda sekuru tinotenda Aiwa, ndinofunga takurukura zvizhinji, chasara ndechekungoti aiwa tigozodzoka zvekare mudare renyu rineri tichiwana futi chekupupura nekuti tiri kuziva kuti hamuna kumira basa nekuti matodaidza vanhu kuti huyai ndiri kuswera ndiripo padare. Ndinotenda. Tatenda. Dzokai futi mufambe mudai mubva mabuda muchienda uko. Andi andi eh aiwa aiwa zvaita.